kwatireri kam sekuimbisa kwandakaita kasvondora pfuura iro kam nemuso muvhuro nemuso chishanu kuti nhasi ndichasumudzira kauti vanangopedzisa kawo nhorondo yamushakabvu John Chibadura nyamukokoko vazhinji vaikuti hei aibva kuMozambique. No, Chibadura angasingabva kuMozambique pamuzara bana apa ndo papari paka patiti kam right. Vabereki vanogona havo vakangobva ikoko kam asi iye vabereki vacho vatove nemusha ikoko kunana muzara bana iye chizvarwa chemuno muZimbabwe asi munhu ainyanya kuremekedzwa nekufarirwa zvikuru kunyika yeMozambique. Akazotiyaka musi wa4 August 1999 toti zorora murugare. Rekai rikati vatangosimudzira panapa. Nditangenika na the teacher Shepherd Chinyanika vambotiudza panapa kuti right padamba rafire kupedzisira rinonzi nguva yakaoma ririye zvii zvaitika zvakafamba sei. Regai tinzwe panapa. Kuti kazhinji kacho kana ini ndichitaura dai nyika ichiteerera because ndotaura chokwadi chinenge chichibva pasi pemwoyo ende nechokwadi chezvandakaita ndichitaura hangu panyaya inonyanyondibata kundirwadza nyaya yemuimba anonzi John Chibadura. Ndingati pamazuva akaita mbiri yake akuenda kuti Chibadura akarwara zvakasikanwa nyika isa kuti Chibadura akurwara, but pamazuva ekurwara kwake ipapo takanga tisanyanyoonana but chakaitika ndechekuti ndakazongoshamisika nerimwe ramazuva pauya motikari yekukambani kwatairekodhera kwese kana kuti kwandichiri kurekodha ini namanje vachiti wewe toda kuti uyozobatsira Chibadura umubatsiri kuita album yake nyowani nokuti Chibadura kurwara kwaari kuita ari kunetsa achada kupinda mustudio. First time ndakaramba, vakadzoka futi kechipiri ndikaramba, vakazoya kechitatu vakati no chinyani, kwakazoya producer udaiti recorder the late Timon Mabaleka vakati no kukambani kwakagarwa pasi, vakati imi pana Chibadura kuti timukwanise kuti apinde mustudio zvakare itodzokerai kune munhu waakatanga naye kwaakatangira magitari kwaShepherd Chinyani. Ndasouya kuona Chinyani tiri kukunetsa nokuti munhu marwarira rakuita tikunyatsoona kuti hazvisi kusvika kure, saka taona kuti tikakazokutora iwe ukataura naye Chibadura anobvuma kupinda mustudio. Hazvishokwadi ndo mandakazotanga kunzwisisa problem, ndobva taenda tese ende zveshowo pakandiona Chibadura haakafara zvanzi kana ari Shepherd ndinobvuma kuti tipinde mustudio. Asi kuti tizoita album irori racho rekupedzisira rinonzi nguva yakaoma ratakapedzisira kuita pakaita mabasa nokuti pakachinjaniswa mamusicians. Ndofunga kuti zuva rese kwandakakwanisa kuenda nemamusicians maviri, wandaridza naye ainzi Thomas Madjwiti, takaita one day practice akamuramba, ndikaenda nemumwe ainzi Ajas ari kuridza neTop Sungura, tikapractice rimwe zuva akamuramba, ende vanhu vainyanyofarira ndini nemukomana ainzi Last aidza kwa System Tazvida but zvinoziliti akashaya. Panyaya yebhesi apa kutaura chokwadi Chemudhara chayakanga asingade kumuona aitoti ini munhu anonzi Chemudhara handisi kutombomuda paproject yangu, but muziva kuti semunhu airwara takaedza kunyengetedza zvokuti nyika ndikaitaurira kuti musi watakarekodha album irori Chemudhara chaya anambobvira apractice this album
but muza zvinoitika papanya dzemusic ndezvekuti chemudhara nachibadura vanhu vakagara vese kwenguva yakakura saka chemudhara zvavasingamutorori nguva kuti abate mabhisi achibadura plus aiziva ndofunga manew releases sevanhu vakagara vachidza vese ende chakanyandorwadza panguva yataipractisa nachibadura ndaizvona kuti mwangu ari kuti ari kurwara but taingoti tikangoti batai magidhari zve15-20 minutes kuti shamwari miri yangu yakundidzimba rega ndimboenda pazuva ndimbonorara kutaura chokwadi nyika kana makateerera kudai so album inonzi nguva yakaomarere tikada kuti tibatanidze mahours atakaripractisa kana nemadays ka adzitombokwana kana 3 days kana mahours acho handifunga kuti anombosvika kuma 20 something hours haasvike nokuti mukomana aidzimbikana I think munhu akangofone stress yekuti zvakanga zvaitika mumashure zvezvezvi kuti anga atorwa mainstruments paitika zvakaitika zvekuti imba yake yakanga yaenda munhu anga asina chinhu plus munhu anga akugara kumared roofs kumarble semunhu airwara I think munhu anga akudzimbikana nokufunga but ini pachangu ndaedza kumudzora kuti no chibadura una zvatiri kuita zvishamwari ka unoona kudzokera pastandard yakanga uriye ende achibvumira kuti zvishuwa tichamani kati unodzokera pastandard yangu uri nokuti album ratiri kuita iri album rakaita se rakanaka but yazokwana kuti nguva yekuti takutsikisa zvezvi ndopakazoyawo chemudhara kuzopinda muchikwata the same day ratakarekodha kuti batazorekodha album redu inonzi nguva yakaoma yakapedzisira kuti wana chibadura inini ipapo album iro ndakaridza madrums ndova ndaidza but pakazopinda problem yekuti pauzonoimba nokuti kumastudios makuru kai munotanga maisa mainstruments magitari wozonoimba umwe musi pakuzonoimba apa I think pakanetsa ndakateerwa zvakare naproducer kumba zvikanzi mwako akuramba kuimba dzimbo saka watoya tomunyengetedza iwo kutaura chokwadika ndakapinda mbisi ende ndaitonyengetedza semunhu ari kunyengetedza mwana wake kuti adye sadza kana porridge mwana ari kudzimbikana zvechokwadi taitika ndamustudio akuimba chibadura akaita akati imbei shamwari ndakurwadziwa wadiwa waita se chiuya kupedzisa apa ndati no chibadura kunza mavoice edu akasiyana ingoshingirira kupedza kuimba song ndifunga album rese rakapera kuti aimbe ndichinyengerera kusvika tapedza album but chinondirwadza ndechekuti chibadura akazonyanyodzimbikana kusvika azopinda muchipatara kuparinyatwa tikaenda chinomona kuchipatara naadzimai vake chinomona kuchipatara ikoko chibadura kuti achokwadi munyika muno vanhu musazonyeperana kuti hanzi chibadura akazofa nechirwere chibadura haana kufa nechirwere chenyika iyo munhu akastreseka zvikasvika pakumaafectawo muzoti stress munise muzoti stress kana kuti chinhu chekufungisisa kai silent killer ndo chinhu chakauraya bhuru wangu chibadura haana kufa nechirwere chenyika kana nokubata-bata but ashaya chibadura ndofunga takamuchemera kumared roofs munonzi muna musasa kana pane vakaenda ipapo ndofunga makaona bendi ichidza ipapo ndakaprovidewo PA system ikaridzwa zvokuti even pakaitwa board viewing yake pane vakanga varipo yakaitwa paDoves Morgan mutown tikazonomuigira kuchitungwiza ndofunga ndiye muimbi akachemwa zvinozikanwa vanhu vese zvokuti kana convoy yakanga iripo pakunomuviga chibadura motikari yachimbeto ndiyainge iri pamberi benzi yake black iye tikanomuigira kumakuwai kuchitungwiza saka ndinorwadziwa zvikuru kuti munhu wandoramba ndichingorangarira kuti akomana ndichafa ndakaonere munhu wandowira naise kuwirana kwandaita nachibadura but zvisinei ukama wangu nachibadura hauna kufa nokuti chibadura afa mhuri yake tinoyanana tinofambidzana vana kana vanini zvanenge vaita amai vanondifonera onai zvakuita vana vaitseurai but akazokwana nguva yekuti vana vakazouya akati baba isi tafunga zvokuti tiitese titangewo music zvichokwadini handina kupokana ndikati no vanangu ndo zvinhu zvamaifanira kunge makatanga kuita kudhara baba vari vapenyu zvokuti pane pandokwanisa kumupawo mhosva chibadura kana achindinzwa kumusoro kudenga shamwari yangu pane pawakanganisa aifanira kunge akatanga kupinda mumusic field nevana vake iye achiri mupenyu vana vachiona zvaanoita sezvandakatanga ndichita nevana vangu nyana simba vaya ndofunga vachinji simba munomuziva kubva paalbum ratina kari kamwana kadiki ezvinezvi ndiye drama waprogress
kubva progress achitanga ndiye mwana wangu anaenderana payment nawo vana vanoda kuti uchiita zvinhu vanofanira kuziva zvinoita baba but ipapo ndipo pandoona pakakanganiswa nemumwe wangu aifanira kunge akatanga kudzidzisa vana vake zvemusic kubva iye ari mupenyu but musa zvinhu zvinongoitika. madzimai John Chibadura chero mabhebhi anga atori pa payroll yeband komana unosumuka sei papo basa ndichirishaya apo ndichidauze kutya ndichizishaya indihama kumba kwenyu muchitya muchisiya kana masiya ndimi morasa ini muchindisiya ndichirara nenzara ihamawe idamu na tsitsi ihamawe moyo yenyu yakaipa Simba wa mawanzo akashepa chinyama vangaitake basa ndichirishaya apo ndichidauze kutya ndichizishaya John Chibadura yamakumba kwenyu atimbobatawo zvakareka vamwe amai kana masi vakabata ini morasa ini muchindisiya ndichirara nenzara vatongorowa bhinzi ipapo idamu na tsitsi ihamawe moyo first day vakasangana iro takasangana nawo kukamfisa hotel imaite ukamfisa kamfisa hotel ndandangoendawo zvangu kunozvinwirawo doro zvangu kunozitandarira yenyu mungaiko ranga rigore ripiri 1992 vairidza papo ndinodaira kuti vakanga vachiridza vanga vauya kuzoridza ukamfisa hotel vanga vauya kuzoridzawo pakamfisa ipapo neTemple Brothers imimi makazviziva here kuti Temple Brothers iri kunoridzawo kana kuti mamangouyawo semunhu auya kuzongofara mubva mazongoita maweki inini ndaitandarira wangu panzvimbo ipapo pakangonakawo pahotera pacho pakangonyararawo yanga iri nzvimbo yamagara muchingofarira yenyu saka mamangofunga kuti hanasirikani mbotandara ndiripo ndokungosanganawo nebhendi ripo chii chakaitika pa akatanga kuona umwe ndiyani apa ndimi here kana kuti ndiye vakandiona ndokubva vandibvunza kuti ndinogara kupi ndokubva ndataura kuti ndinogara kumapfuku nekwandairoja ipapo aiwa imimi vakakuonai muchiita sei muchitamba here kana kuti mama akazvigarira uyezve ndo vakauya here kana kuti pane munhu akauya ndakatozvigarirawo zvangu neshamwari dzangu shamwari dzechi ndiyani nani muchavatondere shamwari dzenyu dzamaitandira nadzo dzamaifamba nadzo varidzi vehotera ipapo pakamfinsa oright nevakadzi vavo saka takangogara zvedu tiri chidenderedzwa tichiita sei tichinwa hedu madrinks nekudya nyama saka vakandiona hangu ndiri ipapo oright makagara muri chigrupu kudaro handingangosvika kane kutanga kutaura ipapo kuti iwe pano vakatondibvisa vakandiona pandakanga ndaenda kuenda kukicheni pavakataura neni zvikanzi chii vakabva vangondibvunza kwandinogara ndokubva ndavapa namba yedu yekumba kwandairoja ndokubva vazouya kupi kumabvuku yamande
Maiguru. Vakangotaka kuti munogara kupi ndoda namba yenyu kana kuti tida kunzwa zvakataurika ipapo. Ndizvozvo zvakaitika izvozvo. Oh. Ndokubva vauya kumabvuku ndokubva kwandairoja kwachona ikoko ndandisipo, saka vakabvunza vamwe n'anga so yavaitamba nayo vainzi vabomera so, saka pavakataurira kuti wepa 50 ndoziva kwaanogara. Maigara munani mimi? Ndaigara muna Rusitu. Panamba 50 ndo pandairoja. Saka Yehovha wataura kuti handinomuziva kwaanoita se kwaanogara mumba kwavo. Ndokubva vauya kumba kwedu muna Tondoro kwatinogara, ndokubva vatumira vamwe vasikana vepamba paive neShabhini so, ndokubva vaita se ndobva vauya kuzoita se kuzondiona, kuzondiudza kuti kune vamwe vanonzi John vari kuita se varida kukuonai. Saka ndopandakabva ndaita se vandabuda kutara vachiri kudhiraivha Stanza so igrey. So imimi pamakanzwa kuti pana murume anonzi John arida kukuoneka, makava maziva kuti ndiye munhu weye? Ndakava ndavaziva because vakanga vanitaurira kuti vachauya kuzoita se vachauya kuzondiona kumba kwedu. Aiwa, zvinofadza chose. So akauya angarega motikari ka? I think so. Vanga vari vega. Vanga vari vega? Vanga vari vega. Mauya paipai ndoke kutanga kuonana zvikanzi? Ndokubva tataura ka handiti vatabika zvedu, amai vangu vakanga vabika beans, ndobva ndatotora beans ndokubva taita se pandadzokera kumba kwangu kwandaigara kwandairoja. Makazoenda kumba manje? Hamuna kuzoenda kumba kwaMuchembera? Hamuna kuzoenda kumba kwaMuchembera? Pamaenda kumba mukatandara mbidyisana beans? Aiwa. Kwaida kungoonawo pamba kuti ndepapa pamba pedu. Kwani ndozodzabikwa nagogo here? Alice Shayamano vakabarwa kwamugore ra1970 varipo pamabvuka pariti zvisine hazvo manzwa kapa bhinzi dzanga dzabikwa nagogo dzakabva dzanolumiwa, but manje apa kapa ndichiri kutanga kutaura navo ndakazotaura navo kumberi uko apa vanga vati sunungukei manje dzokorora nyaya imwe cheteyo izwai munzwi. Takasangana because inini ndainwira doro ipapo because ndaidanana nevaridzi vehotera. Handiti maona mapadzwa manje asi pakutanga payanzi tatakagara tichandira tichingodanana apayo vaitodanana nemuridzi wehotera ndaiyodanana shamwari dzaiti ndakagara nadzo shamwari dzedzi angatora akadzi vechi muridzi wehotera pati anga vasingazvizive muridzi wehotera padzimai acho anga asingazive kuti watinaye panapo taita zambiringa munyemba. Vakanga vaine vakadzi vavo vatatu vakanga vatobva kuZambia negirlfriend yavo, then kubva kwatichi kubva kwazoti inini ndandiri girlfriend yechidiki. Uye vanga vane madzimai matatu? Vanga vaine vakadzi vatatu. Madzimai anga abva kuZambia? But ndeve muno muZimbabwe. Wechitatu newekutanga anga ari mukomana nemunin'ina, wepakati ndiye akanga asiririwo zvake. Koza neimwewo girlfriend, then imi mubva maita girlfriend yechidiki yanga iripo pasaiti? Yakanga iripo, asi takanga takangogara zvedu takaita sei taingogara patebho imwe chete tichiita sei muchidya muri pamwe chete tichinwa zveduka nekudyira ka. But mamusingazivani here vanenge vachiziva, ndosaka kadai pandakaenda kunoti nekuti baba vangu vaizvidza kuti pamwe ndofunga pamwe ndodanana nevamwe, pamwe ndofunga ndozvavakanyanyoita kuti ndiende kumaintenance kuti ndinovagoza kuti ndiye baba womunhu kadai ukazofa vabereki vanenge vachiitira kuti
tizi kuti mwana ndo asi wekuye asi weikoko so kureva kuti mimi magariro amai makaita apa muri patebhura apa madzimai ndikubvira kuti madzimai vese maizivana here kuti panapa ndo mamiriro atakaita kuti uyu tese panapa tiri panguva pamwe chete vaizivana vaitozviziva kuti girlfriend yababa wozozva kuti iyi girlfriend yekutanga yababa iyi girlfriend yechitu yababa zvaizikanwa zvine zvizikanwa motodyidzana nemangu madzimai kukudyidzana kwemotera ko isusu sandikaipapapa pandinoudza vamwe vanhu kuti hazvina kunaka zvose hazvina maturo wakanga uchiita zvese izvozvo ava vane dzimba dzavo vane mamotikari avo saka zvinovarwadzei isusu kaisusu unongoenda kungonozvinamira ipapo pamwe ndopatainonganawo nezvirwere kana kuti chi ungazvizive asi kureva here kuti pakunogara mese apa itsaidha munenge mati masvika apa motoona kuti timu yangu ira munogarapo kana kuti ndiyai kuti iende munogarapo kana kuti maishemunongogara kakungogarawo panenge pakagara munike pari kungotengwa doro unongotadza zviite paiguru kana pari panzvimbo yemafaro panowanika nzvimbo dzakawanda dzekukwanisa kugara but imi maikwanisa kuungana mugara penyu mega muri vanhu vemuno mumwe chete ndo pacho pakunishandisapo sei maamusingasaridze kuenda nogara kune imwe tebhura iri ukoko moda kugara apa munoziva zvinoitika vanhu vanenge vachitongofunga kuti pamwe nekuti vanhu vakura varume funge kauni ikako kakaipa nekuti isusu vakadzi vazhinji they are not empowered andi vanenge vese vanenge vachingouyawo pabhawa ipapo pamusana pekuti ndo pane chinhu chababa usina chako chauri kuita sei chauri kuita ndo zvanotiratidza kuti izvo tinofanirwa kunge tiri vakadzi tine chatinoita sei chatinoita kuitira kuti kana murume akazofa tisazopedzisere takutengesa bonde nekuti handiti mangouyawo pabhawa saka murume pane zvaari kuita because anayo mari yake munongoita zvese zvese ende munogara newese wese waati ngarai naye asi zvakaipa saka baba vaiti pane pavaitongosvika here pamunenge makagara ipapo muri chikwata kudaro baba vapi murume vanosvika kwavanenge vachingomutenga doro vachingomutenderera vachifamba pamwe imimi pamakagara ipapo sevarume vasingagutsikani imimi makagara ipapo pamwe pane zvinyowani zvavari kutoita zvavari kutotarisa ipapo vaiguru ini muri 5 makagara pa mosiyo kondani ndo pandakadhonzwa nauyu mukicheni ndokubva handiti ndikava ndamuti so kamunongoziva language yemunhu anenge adhakwa ndopaakazotaura kuti aiwa ndinouya kupi kumba ndipe adresi nekuti ari kutoona kuti itori mhirizhonga chivindi ichoicho chaunotoona kutoti munhu angade kutokusindikina ipapo kuti zvakati asi mimi chakamboita yeye kuti aite chivindi kudaro kutonza imimi papa anga asingaziva kuti ndomamira zvakaita apa asi chakamupa chivindi nanenge aizviziva izvo zvaitori obvious unenge uchizviziva ndosaka aizoimba ikarombo ikavaka kuti hazvina mhosva Eva Joyce dada nechiso chako wakanaka hazvina mhosva isu vana Joe tichafa takadaro varombo ndosaka kadai ndainonoka kuenda kakuredland nekuti ndenchinwa doro kandichifunga kuti apa mwa vana mari vanhu vemagitari saka kambuke kuti Eva Joyce kureva kuti ndopakakabvira kapo aiyo asi kaivepo kudhara kudhara dzimbo zhinji ndakadziona dziripo ini asi maiti kana muri ipapo mukasvika ngati mausvikira pashow ipapo aitotaridze kambo ikako mati aitotaridze kambo patinenge tavhiringana patinenge tavhiringana handinopanzwa paripo pekuti mune mavhiringano unenge wakungoona kuti aidzonike ende anoziza kuti kadai ndikada kudzokera kuya ende ndinonotambirwa nemaoko marefu iyani waive nefiyo yekuti ndikasiya apa
ndinganditohandle with gentle nekuti zvinogona kuita sei kupwanyika. Saka inenge mukamatosvika paextend yekutoti nemagitari ava vanenge vasinawo mari regai timire pana. Zveshuwa ndaitotanga ndanwa zvangu doro rangu kafinza ndozoenda kuredlandini zvangu time zvikwanzi unofunga kuti nditadza here kukumwisa doro chakati kwaingowo kutandara. Munoti pane chii chaitika ipo pavanhu 5 hapana kana chawaitomboitwa. Pamboitopedza kana 6 months kana kuti 7 months chaizo usina kumborara nemurume. Asi chanenge achingoda chezvivizoka chanenge achingoda ndechingoti kungoda ndinaye mukarati ndine murukadzi. Asi panguva yenyu yacho maiguru ndofunga maizunza musika nei maidonedza musika. Ipapo tatine mazina egold aiwa taityisa chaizvo asi ndarisati ndasimba hangu kudai. Muine kamiri kenyu kake kudiki kaya ganda richibvuma aro mafuta makatsvukira kudai izvi. Ndakatsvuka stere kupfuura ipapa nekuti taibva ndaitengesa mafuta ekumesoka saka ndaibva ndaita kuti vanhu vese vaone kuti aya mafuta kaya saka anga akawandisa stere saka yezvine zvaayiwa taakuita neutral. Saka kureva kuti mukoma wangu Joe ndo zvakamubata izvo naye anga aonawo. Aiwa zvinowanikwa mukurarama izvozvo. Vakasungikana pavanganyatso kurelaxa manje vakunyatso kutaura. Ndoka maiguru Alice Shayamano kuzvinzi vane 49 years anditika mukaradha akachena kuti mpu. Eva Joy ndaienda kumashows. Ndaienda kumashows wose munhu ndaisafarira hangu kunyanya dzimbo dzavo dzavaita sei dzavaimbawo zvavo but ndaizongonosvika when it is late ndaitanga hangu ndaenda hangu kana pakamupfinza pangu paipai nombotenderera then ndova ndazoenda kana kuti pamwe vanenge vachiridza paparkland ichiriko kudhara. Mimi mamusingafarire dzemusambo wesungura maifarira dzipi? Semunhu ndakakura ndiri munhu ainamata saka kutamba nekuimba zvinhu zvainge zviri kure neni. Saka mimanzi yamaifarira mindeni? Zvana Tuku nana Four Brothers nedzimwewo kana dzechitendero dzimwewo dziri soft ndozamanyatsounzwa kukomborera kana mukateerera idzodzo. Kuti handisi munhu wekuti ndaida music sterek music ndakutoida iye zvinezvi mazuva ano pandakunamata. Okay right. So panguva yacho maiti mimi mukaendawo kushow kwake ikoko let's say mati mimi maimbotanga mumwena mumbonotandara apo mozoyedhera kwavanenge vari ikoko iye aizvitambira sei akuna imasvika imimi? Aizvifarira nekuti anenge achiziva kuti ndiri kuuya kana mamwe mazuva aingotumira drive uya kuzondiita sei uya kuzonditora toenda kunenge kuine band. Pane here pamakambosimukawo mukaendawo pastage unotamba? Aiwa kustage kana amuna aiwa. Aiwa zvinofadza. Saka imimi pamaenda kushe ipapo mukasvika mukagara zvichireva kuti bhiya rinenge richingoya pamune muri ipapo? Aiwa ndainwa zvanguwo ndizvozvo. Handiri ndinozviziva kuti vaivai vanga vari vanhu vane mukurumbira endeni vanounganirwa nevanhu vakawanda kunyanya kana variwo madzimai
Imini pamunenge muripo pashow makagara muri momwe zvenyu mune makazvigara muri penyu mega hapana here pazvaikubatai mwoyo kuti apa pandisi kuona mushapo? Ndizvo zvimwe zvaimbokuvhiringawo zvinoitika but munhu aiedza kuzviti aizviedza kuti azviite sei azvivhare because haiwa ndinotenda Mwari nekuporeswa kwandakaita nekuzogamuchira Jesu Kristu semuponesi wangu because ari kare kwachona iye aitozodhifenda waanenge achida because inini ndaive nehasha nekuti kana ndasvika kana pangave pai kana pavhito chaipo chandaitanga kuziva ndine handbag yangu inenge ine mari chandaikwanisa kuita kutenga mbavha saka aitozvidza kutoti kadai paine waanoda aifanirwa kuti aite se amuchengetedze ndisazvione kuti ndozviri kuitika. Saka imi mamusingade zvekujairiwa kana masvika panzvimbo ayoka but iye aigozodaro sei iye ndiye akutumirai munhu kuti agozokutorai kuti muuyewo? Aiwa munhu anogona kunge pamwe ari wakare kana ari kuda nekuti zvinoitika kune vaimbi vamwe vanoto kunonzi kuita sei kuzviwisira kana kuti vane mari vaya vanenge vachingodawo vamwe vanhu ndozvimwe zvinhu zvinenge zvakaita sei zvinenge zvakaitika sanika izvozvo zvangofanana ndakatozombosvipira mate here ndakatozombotuka mumwe mupurisa so wokuSt Mary's zvakaipazvo kutaura nemazita wokuSt Mary's ndakatozomutuka ndakatozokanganisika kutoita inenge mhirishonga handiti kuSt Mary's kuya apa ndandatoone mwana kudhara handiti kutozoimbirwa here zasiyana neni mangwana munhu anozouya kuti sorry ndandakadhakwa but zvatoitika saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinowanikwa. Chicha chaitika maiguru papo pakuzodzimara kuti musvipire mupurisa anganyanya kuita sei pamuri chakagumburai? Aingoda kundipesukira achida kuzviti nekuti mupurisa saka inini handityiswe ndandisingatyiswe nguva yangu iyoyo pane munhu wese ndandisingatyiswe ende ndandisati ndatombo heavy built like what I am here. Pakaita mumwe musikana wavakadanana naye here kana kuti vainge vakufambidzana naye here ndibva ndamuona ariko kupi kumota that time vanga vane BMW handiti saka pandakazviona izvo zvakaita sei zvakandishungurudza nekuti ndinenge ndaive nemaramba doro ndikanwa kana ndadhakwa manje ndopandinobva ndaita sei ndopandinobva ndaita noise zvekuti vakatotenderera negitari vachitsvandanisa saka inini chandakazongoita because ndanga ndine mwana ndakazongomusiya ndakazongomusiya mumotikari ndokubva vatondorara naye kana vakandorara kwegirlfriend here kana kuti chii handidzive nemwana uya vakabva watozongouya motikari iri toripai ichitodream handiti mumwe mukomana ndiye akazounza mwana mberi kwedu kuya akusvika mukomana ndiye akatambidza ndinopa amai awo pandakangomuona mwana ndokubva ndaita sei ndokubva ndokubva ndadzoka kupi ndobva ndaenda kumota kwekuya vangoti yes Alice ndokubva vangosumudza motikari vachiti ndisavasasoinikene ndisazotange kutaura kana kuita sei kana kupopota achibva vaenda. Saka kwemi ngokumusira mwana ichi aiwa zvaingozvengobhowa munhu aiwa zviyoitika right imimi makafambidzana kudzimara pazoita pamuiri pekuti pabarwe mwana uyu akabarwa gore ipi? 93 musikana mukomana anonzi ani uyu? Anonzi Aisha. Aiwa zvinofadza chose right pamakamutaurira imi kuti ashamari ndo mamiriro akaita zviniko zvinezvi ndane pamuiri akazvitambira sei iye? Zvakanakisa chose handiti akazvifarira
hapana kujamba jamba usi tinoona vamwe vanotanga kujamba jamba kuti sirinza hana zvaari kuziva. Inini noizi yangu yandaitoita ndo yaitori barrier because inini ndaipopota hangu kudhara kwangu handandisina kumbomira musha. Ndinototenda Mwari because ndakatodzikinurwa pahasha idzodzo. Iye aitozviziva hake kuti amai ava kana vatanga kupopota zvavo kana ndanwa doro kana ndisina ndiri ndakanyarara saka ndototenda Mwari because ndakatoreregero 14 years ago pandakatanga kuna mai. Zvimwewo zvamuchiri kurangarira ndezvachibadura zvingava zvakakufadzai kana zvakakutsamwisai ndezvipi? Kungoti nekuti iye akanga ari murume womunhu zvandinokumbira regerero kana kungave kuna amai guru vangu. Akanga ari munhu akanaka wokuti akanga achingoziva kuti ndine mukadzi wangu sevarume vese haungadanane naye uchiziva kuti ane mukadzi vanonyepa vanongotaura kuti tiri kunetsana kana kuti chi asi utozoona utoti mai nyepo nekuti paunozoona kwaita mumwe mwana mudiki kune mwana wako ndopaunobva wazoziva kuti aiwa vanhu varinotogarisana zvakanaka. Iye murume anenge ari kuda kana kuti vakadzi vaviri hapana chandaiona changa chakaita chakashatacho. So mukufambidzana kwenyu kwamakaita imimi aitokudza kuti kumba amai variko kana kuti ndoda kuti aende? Ndaitozviziva kuti negini variko maiguru vangu kuti variko ndaitozviziva nekuti handini ndaigara kumba kwangu saka dai kwakusina munhu ndaienda kunogara kumba kwaanenge achita se kwatinenge tichigara ikoko. Saka ukaona mumwe achigara kwake mumwe achigara kwake kureva kuti pane mumwe munhu kwaanenge achigara kwaanopedza nguva. Kana neni ndosaka ndakanga ndisingade munhu anoreva mukadzi wake because waiuya wakageza wakachenaka. Saka ziva nezvangu usaite sei usade kundinyera mumwe munhu kana kuti kudini. Saka imimi chama musingadi kana kuti ingava dzidziso kune vamwe kuti kana uchinge waenda kunorega kuda kureva zveumwe kana waya kwandiri nini zvakatoshata nekuti ndosaka kadai hongu takazofa because mwana nekini baba wake vakafa aine 6 years anditika pavakafa baba wake. Asi ndanga ndatotaura kuti uchandichengeta kusvika ndaita sei ndawana murume anondiroora handiti kana kuti kudini because ndaifunga kuti hana mukadzi kana kuti vanenge vachinetsana kana kuti chii. Handiti murume paanouya hapana anotaura kuti ndine mukadzi wangu zvese zvakaringana kana kuti chii. Anogona kunyepa but iwewe wega ndounozoshandisa pfungwa dzako kuziva kuti ane mukadzi wake. Saka iwewe haudi kunetsana nemukadzi wake nenyaya yekuti kadai kuzokura tichichengeta vana tichirera vana zvinhu zvakaipa zvekuti unenge uri girlfriend wozoitiswa mwana zvakaipa. Kana vana iye zvinezvi vakura vanongozenge vachitoti shingirira mamarriages avo kadai zvinorwadza kana kuti zvinovava pamusana pekuti anenge achitaura kuti amai vangu vari vemusingo. Saka inini handisi kuda kuti ndiite musingo ende kurarama kana kufamba rwendo rwekurarama iwe uine mwana baba vake vozofa pane dambudziko ipapo. Ndosaka kadai iye zvinezvi ndakatanga organization yemasingle parent because ndakaona dambudziko vana vedu vanenge vari maorphan but hapana paungaende kunokumbira death certificate kuna ana maiguru vako kuti vana ivo vabatsirikane. Takapinda munzvimbo yakaoma patairera vana vedu. It was not easy. Chairman okawe rege pana patimbonzwa sisu kamu apa kurwara apa manje takuda kunzwa kubva kuna mudzimai wavo wakasiyiwa mukoma John Badula zvakatanga sei? Vairwadziwa nemusoro
nemabasa. Aiwa, apana zisika chose mbutimbire ukambuka mwechete. Ndimugwanisa. Aiwa, mbwete sika yo maidzimba muromumba. Ndofarira kuti ndiwe here mudi wajineti, ndiwe here ungandidaro kubvira musi watakadana. Ndakakuudza kuti ndine vana vangu, iwe ukati joo usamuchema. Vana vako ava ndichavachengeta. Pasi ndo makaroro makwanika mune vana venyu. Aiwa, ndakarorwa ndiri musikana ina ndisina vana. Ndakatondipurira ne8 years age. Oh, aiwa, zvinofadza chose. Asiye pakutaura, angari munhu akaita sei? Angari munhu akanyororera. Angasina basa nezvakawanda. Angari munhu ane tsitsa, ane rudo. Yaidzoreredza vanhu vanenge vatadzirana pafemiri, munhu aibatanidza kuumbiridza upenyu. Tingati here pane here kambo tingati akaimbira mimi? Akaimbira mwana wake akashaya 1990 musikana. Gotwerangu, songo inonzi Gotwerangu, ndikafunga Gotwerangu rakandisa. Imi naana mundiimba. Sichananga nzazi yangu. Aifarira kambo kapi? Njona aifarira songa yekuti mudzimu yangu. Ndosonga yaifarira. Ndinoirumbidza kwese kwandinoenda. Nezvese zvandinoita. Ndosonga yaida muridzi kana akagara. Nekuti aifarira yekuti ndaive ndiri nherera yerege. Ndikazvara mwana anozokurira pasi peganda. Nekuti Jona anga ari nherera, vana vacho ndo vaiti ndutswa adzana. Yange ungave wakafunda sei. Pasina mitemo inokutungamira ubudirire. Yange ungave wakafunda sei. Pasina mitemo inokutungamira ubudirire. Yange ungave uine business zvaro. Pasina mitemo inotungamira ribudirire.
hwira wake anzi Landmine Madongonda makamudza achitaura ka last week apo tombonzwa isisi kuti mazuva ekurwara zvakambosanganawo zvakare naye ka Landmine Madongonda akakwanisa kushanyira kuenda kumba kwake ikoko vakambokurukura regeti nzoti zvii zvakaitika apa ndobva ndasangana nemufana wangu aibva ati ndasangana chibadira mutown ndikutsvaka naJohn ndasangana John haasonzwa zvakanaka ndobva ndati ari kugara kupi zvikanzi andipa adresi yekuratidza kuti ari kugara kuNew Marabra panamba 22 Musasa ndokubva ndabva kuinyanga inini ndobva ndauya kunoku ndobva ndaenda kunotsvaga pamba paya ndobva ndapaona ndasvika pageti paya ndikaenda kuona John ndini soso zvikanzi hapo vaisada munhu kuti apinde mukati ndikati it's okay ndiana makaona munhu wakangota zvekudongora pamusoro pegeti papaine gate resliding saka inini vanati no kana akazouya mafoni anga asati akwaya munomuti zvanzi naMadongonda ndaenda kuzokuona ndichauya musi weSaturday zvikanzi apakanaka ndobva ndaenda Saturday vandauya futi ndobva ndauya nemabhanana mapotatoes po ndakandataudza asizvo zvakanaka ndobva ndasvika paya pandakangoti Madongonda ndatovhuriwa gate vandapinda mumba vandaendeswa kubedroom chake wanga akarara pabhedhi akakumura hembe dzake dziri pasi majini zvikanzi Madongonda waita zvakanaka wayozondiona inini ndakatanga kuzvimba makumbo ndiri kuzvitungwisa ndazvimba makumbo ndane shamwari yangu umwe doctor ndobva ndaenda kunomuona ndobva anditi koma John mapapu enyu azara mvura iTB endai kuparire nyatwa ndobva ndaenda kuparire nyatwa ndabva ndaadmita 2 days or 3 days ndobva ndadischargwa vandapiwa matablets ndo andirumwa izvozvi achitaura ega ari pambedhi asi chikundinetsa ndechekuti nyama yangu ini ndikabaya kudai chigunhu panoramba pakaita gomba hapasi kuvhara ende ndikada kuti ndidye zvikuramba kudya kwacho ndikati vapapinda kamwe kamwana kasviba so vakagara pasi so zvikanzi deti ndanenzara zvikanzi nyara zvako noreji ari kuuya mai manje mamwe bedroom mamwe ne 2 wardrobe ndobva ndati 2 wardrobe aya kumbuya ari kupi ende last week ndakakurotai wakabata gitare ndichimutaurira zvikanzi pawaitorota ipapo ndanichitopedza recording irekodhi kuti nguva yakaoma ukaona rekodhi iripo inonzi matemai taitotaura mbuya wako uri kuona jira iro rirapo iro ranga riri pabhedhi wanga akarongwa nezvimaheadboard zvakaita seapa neapa kwakune jira reuvhimi riya iri riya rered and black reretso zvikanzi jira iro wakuru chaiwo havasisipo apo ndozvikuita kuti ndirware wakazodai waibva wadaisowo saka ndo zvakaita kuti wakuru chaiwo atisi saka izvozvo wakaenda kumba kwavo wakanoti ndanzi nababa enda unotsvake pekugara yetina handaombomutuma ndikati nemomutoreka onai muri kurwara kuti mupote muchibikiwa zvikanzi wafanawa they are too good in cooking kutaura vana wake noreji Richard naSimba zvikanzi akauya panapa mbuya wako last week akabva ati baba John muri kufamba zvikanzi anga asingadi kuti ndifambe achitaura ega so ndikati kuvakomana zvikanzi vakomana wane utsinye kutaura vakomana wana Dag and so forth vari kutoita mashows vachizviti Temple Brothers but panapa vasumbuswa uye usondoona zvawaita izvi nana Rodrick wanga achiripo wana Rodrick wanga wese achitaura ega vari kutoita mashows vachizviti Temple Brothers but pana usumbuya kusondoona ndobva ndati nini saka mukuru kuti mimi mudzimu ndo wakaita kuti madhamu wasuduruka aitoti pane munhu akauya kuzorara neumwe murume mumba muno mune jira iri saka wakuru wakabva watiza neizvozvo itsvina zvekuti ini ndinogarwa ndine wakuru vanenge vakandigara saka ndareruka ndinomboti endaona munhu here anombondibatsira iyo rekodhi yangu yekuti nguva yakaoma yandakarekodha ichandipa nguva yekurikavha ndofunga nditsvage takshop here kuti mari yacho ndomboisa mutakshop ndorikavha ndoita sendodidini ndobva ndamuti inini manje ndoda kurekodha nda kuti mundibatsire zvikanzi haisi nyaya iyo
kungopinda chete mustudio ndobva ndatokuridza lead iwo chiimba tokubatsira hazvitombonetsi. Saka vakomana vari kuenda vachiita mashows. Ya warita mashows vachizviti Temple Brothers asi nawo usikuya uzondoona. Ndobva ndaburisa chikwama changu inini. Ndobva ndaburisa I think $10 yered yai. Ndobva anga akarara pamubhedhe so ndobva tisumudze musoro kudai sokutarisa chikwama changu. Ndobva musukuru dei watiwedzere ndinozokava. Ndikamupa imwe 20 mabondi kwete mabondi $10 chayo inzou vanamupa 20 zvanzi waita kumzukuru chakukava apa ndandine mabhanana angu mapatatisi angu anandabva nawo kunyanga anandamuigira ndikati rega ndimbokutengerei dhiringi pambe mumbochaya panze apa pane takishop yanga iri opposite pageti pacho zvikaidei ukaona soda nekuti soda maybe ndikaidya pamwe inoita kuti ndisadzwe kuda kurutsa kwandiri kuita ndibva ndabuda vandanotenga ndibva ndaibva ndamupa. But tapedza kutaura chakandinesa ndechekuti pandakati baba wangu anga chamupenyu pandakangoti buda imomo kuti ndakuenda akakosora zvakanyanya zvokuti ndakatombomira ndabuda imomo asati mandosangana knowledge ari kutosvika akabata 5 kg yeofu yes akachenganya ini vandatobuda vandaenda. Kurova kuti madhamu apa mazuva aya vanga vatorwa pasi vanga vatoenda murume achirwara isara achibikirwa nevana anzi vakaenda vakanonyepa kuti ndatumwa kunzi titsvage pekugara isina kumbovatuma ndingomalavhu vari kudaro vaenda vakanogara kumba kwavabereki ndopa vakanyorerwa kambo kanaka ndilavhuwo madongondo ari kudaro. Pamusoro yematemai baba ndiri kukumbira mari yekutenga sipo yekuwa chitsamba chadze mwana. Mari yekutenga sipo vana vamazuva mufunge ndozvinokutadzisai kuchengetedza dzimba dzenyu muti muzotengerwa sipo nababa. Ibvai apa nina mari yekurasa ini. Ipapo tatawirana achiti uya uzonditore weekend timboende kwenyu kunyanga uko timbotendere pamwe ndinoona munhu anondibatsira mazuva acho ndaigadzira masisi emabhasi ekwatihobvu kunyanga uko pandaitosona ndikuti Friday ndichaenda kuHarare kunotora chibato timboite zvakataura pandanonzwa rekodhi yekuti zuva rekufa kwangu iriurira paredhiyo zvikanzi apa mushakabvu akaita 2 mugore ra1987 ndabva nditongovhunduka irekodhi iriurira paRadio Zimbabwe kunoti chibadura kusisina ndikanga kusizvotori musi wandiri kutaura iwoyo namba mabhanana ne20 nzou iyoyo ndomena kumisa kutaura naJohn ende mamuna kweni minde kuzodzoka yes nekundibatsira nekumuona zvese. Asi iye pakutaura kwake aiti bwezi papa nevana chete hanzi amai vaenda kupi akati pakapinda mumwe murume akarara muno. Alright. Ndofunga shona yacho maibata. Ndopa zvakaperera ipapo. Alright. So 1992 ndingati 1980 ini ndakatanga kuziva John 1987. 1988 or 99 pakaburisa zuva rekodhi kuti zuva rekufa kwangu. Rekodhi yabuda pakafamba manyuzipepa akabuda kunzi John Chibado rafa ari kubva kuMozambique. Nemhaka yekuti rekodhi yapa yakabuda manje outcover chacho chakabuda ari kumakuwa. Aita semuna ari kumakuwa. Saka vanhu pawakaona mino zvawakangofunga kana wakafunga zvakafamba sei yetanga asina kufa. Because that rekodhi iyo yainzi zuva rekufa kwangu yakatengwa about 60,000 copies.
angatone gold disc rake chomba make zvokuti nguva iyoyo kwakusina anomukunda akazouya akabhitwa nachibadura nachitekete nadembo nachitekete akaita 90,000 copies pamasales ekutengeswa kwemarecords. Ndakakundwa nezviyedzo pamusana pevandifamba navo mudiwa ngegerere uya unditore kwandiri kuno ndiri kutambura handichazozviitazve. Tidzokere kuna mai guru Alice Shayamano timbonzwa isitsi kuti ko zveurwere akasvika sei munzeve dzavo. Saka munoza kuti ndakangorwadziwa because mwana wangu wokutanga baba wake vakafanika accident nikini 95 anditi iye ndokuzofawo zvakare. Saka zvinhu zvakandibata munoza zvakandibata because vanhu vese kadai kare usati waudza vanhu status yako kuti uri HIV positive kana kuti vanhu vaingokurambai vachikuti nekuti mukadzi akambodanana namusician saka vari HIV positive. Saka nandichingozvifambirawo zvangu ndichingoenda kunozvitengesera kuZambia chienda kuSouth Africa kokunotengesa hangu kuDurban. Saka hakurwara chaiko chaiko ndakatozongoshokwa tichinzwa muredhi. Saka munorewa here mimi kuti vanhu ndo zvavanotora kumadzimai emamusician izvozvo kuti musician wese akashaya kunzi mudzimai wacho anenge asara anenge ane chirwere. Tinostigmatizwa zvekuti even up to now stigma nediscrimination yakatobata zvakanyanyisa kwete kuti mbichana iwe unototi uite sei utosimbe kwete kuti ukada kuteerera zvevanhu vanhu vanotaura vanhu tongomanyira tongojaja vanojaja unoshaya kuti zvabva nekupi vazoona kupi ndiani avataurira izvozvo zvisipo ende hapana anenge akauya pedyo newe akataura newe unozongonzwa vanhu vakungozo nekuda kwokuti angari mudzimai wemusician. Aiwa izvozvo kunyanyanya kumhuri yeZimbabwe tichitarisirawo kuti zvechokwadi vanhu tisangomanyira ngotaura tisingazivi kuti zvimwe zvacho zvinodzoka zokanganisa raramo yeumwe munhu. So imimi hamuna kuzombowana mukana wekuti muone kurwara kwake asi kureva kuti mamusingachavi pedyo nepedyo panguva yacho. Aiwa zvinoitika ndezvekuti unenge uchingota sezvo unenge wakurarama neutachiwana hweHIV unenge wakutya kana iye aigara achitaura kuti zviri nani kuti inini ukasiya mukadzi anogona kuchengeta mhuri yake anogona kuchengeta mwana pana baba waingoona kuti pamwe munhu ukuti aiziva kuti pamwe ndarwara ndabata HIV but asi achitadza kuda kudisclose kuvakadzi vake anditi murume anenge akungoita matumwe surviving skills tuya kana newe unenge wakutya kuti semurume baba vemwana ndikazosangana navo dzimwe nguva hapana dziviriro. Andi munoziva zvedu zvechivanhu zvedu zvekuti zvakaoma kana ipapa paresearch panotoonekwa kunzi long term relationship anonetsa angini ndo anoinfecta nastereki because nekuti pakadaro hapaizoitwe ndikini correct and consistent use of condom anditika. Saka ndo zvakanga zvongoitika apo nepapo unoenda wako uchiita sei uchienda kumashows uchida mari zvako kana kuti chiiye mwana anditi asi waiona kuti rega ndimbomire kuitira kuti ndichengetedze utano hwangu. Manjinzwisisa kapachikuru apa ndanzwisisa matauriro enyu pari kubuda panyana asi kureva kuti iye haana kuda kuzvitambira. Andizive panguva yacho andizive because
ndakanyasoshaya kuti why because imimi you still looking fine, nice. Yeah, of course. Stereke haikona mbichana. Iye angadaro munhu kuti akwanisa kana kutsera nanasi ngatito seso dzimwe dzenguwa. Kana kusiri kuti Mwari ndo zvakazoita kuti upenyu hwake udimburire panzira. Aiwa, zvinowanika zvo mukurarama izvozvo inzira iri tose. Queensdale. Saka ndakabva ngozvinzwa muredio. Zvichingonzi John atitase atisiya ari kuchemerwa pa number 4 munani ko ku Marlborough. Anditi kuma Red Roofs. Saka zvakandibata. Handidi kunyeperai. Ndikachema zvangu ndobva ndangozvishingisa ndobva ndaenda kupi kumavhuku ndokwaive nemwana ndikatomuona ari kuita se ari kuchema anga azvinzwawo ndafunga TV kana kuti muredio ndobva ndakabva ndanotora sawira wangu ndokubva taenda kupi ikoko kumba kwaichemerwa uko kaona kuine vanhu vashoma ndobva taenda kupi vataenda kunonzwe kudombosha kumba kwana mai guru vangu kumba kwevabereki vavo ndokubva vaita se makuseni acho ndopa wakabva wangotaura kungoti kuna asawira kuti ava ndamaino futi ndovamwe amaino chichi ndopa wakabva vazototazobva vataenda tadzokera kupi kuya ku Marlborough ndobva ndazouya ndikasikotora mwana ndakuzoenda naye uku kunamukuya kuya ku Marlborough ndobva tazondovaviga kuchitungisa. Imimi muchisvika kudomboshawa asawira pavakapa introduction zvange zvakamira se reaction and respond yakatambirwa se kune avo veukama vamasvikawana varipo. Aiwa hapana zvavakamboitaura because ipapo futi fana kupasiya because pane inenge yaitambira. Right. Ndimi chete here makabuda muri amainini ipapo kana kuti pane vamwe futi vamakasvikowana wamainini variko ndimi chete mabvingoripo? Inini handizivi nekuti kune vamwe vakanga vabva kuMozambique chichi and so on. Handitika kana kuti vakadzi masponsor kana kuti chii inini hangu handina kumboita se handina kumbozvitsvagawo nguva yachona iyoyo handina kuzvitsvaga because inini vandaiziva zvangu ndaiziva mungini wokukambuzuma akanga ari pamberi pangu ane mwana akashayawo iye akafa futi aisenza kuclub 99 andize kuti anonzani so zita racho ndatorikanganwa kudhara ndakatombomuona kuParkland anditi aine mwana achiita sei achizvimba saka kureva kuti pamwe ivo pamwe havana kufamba havana kuenda kuwana rubatsiro here because ndikudhara ka saka bandi medication yakanga ichiri kuwanikwa nevanhu pamusoro ane mari zvangofanana kana inini yezvinezvi ndane 14 years handiti ndichinwa mapirizi ka but HIV inotori makore akatoita sei akatowanda stereki anditi
Saka ivapo vanga pamberi penyo ndo makakwanisa kuona chete. Ndo vandakakwanisa kuita se kuona ane vamwe vanenge vachitouya vanenge vachitoshandisa pa unoita noise akusi kuti ndiye anenge akuitira but ndiye mumwe munhu anouya kuzokuprovoka ani muri kupanzwisa kuti uzione kuti ndiripo nini anditi muri kupona mawanzo akapo maiguru Alice Shayamano vari kumabvuku ko nekudaro ka rekaiti mbonzo pana kuti mazoe kupedzisira eka shoko rerufu rakauya sei kune musikana wankoma John Chibadura wekutanga akauya sei shoko ndi akazvitambira usei musikana wekutanga ari padaro ndirapa nanasi ndakarwadziwa makainzwa nani message yacho akauya ndiye mkwasho wedu yeyo baba mati wacho ndokachitaura svikanzi mukuzviziva mimi kuti John akafa ndikati rini svikanzi akatovigwa nezviguwe chichi kwaigara ndakabatikana asi nanhasi sonombotini ndikambonzwa zvichitauriwa so nesingadi kuzviteerera ndotonzobwekana maiti mukanzwa izwi rake achiimba paredhiyo zvaikubata sei ini ndaitamba tu mvunze mukabvunza wamwana mwabvunza but 61 udza ndaitamba marekwedzi yake kuti ndikasvika ndichitamba so wana aimirawo ndichitamba achiti kwa mimi akutamba marekwedzi yarume wawo ndikati mukomana wangu wamwe wanu ndinotowaudza kuti imika pakaoma Chibadura so kubva pakati kudai so nchiwataurira iyo aripo amwe masoja tu pakaitika nhampana pakauya achibvunza akati achitaura anga achingotaura achiti Chibadura chichi achitaura Chibadura akati anzanga nemusikana wake uno inobva ndamuudza musoja ndikati ndini akati mambo yamimi richakudzokererai ndati mundidzokerero ndaita sei ndini zvangupera zvakadaro aita nzira kudzokera zodi amene kuzokubvunza inhorondo yake zvibvunza kuti zvakamira sei ndikati aiwa ndini asa hapana chandakakwanisa kutaura makambosvika were pairidza kana kuti mukumbopindawo mupendi rake akambouya achiridza kuna Harare Drive kungochishanda sisi wangu angari house girl iko gore racho ndichazoti gore asi akauya achiridza ikoko akabvaridza rekodzi yake kuti sara zvako ndakuonewa iyi ini ndibva ndapinda muground ndakatoenda tichipopotedzana nemukoma wangu ini ndikati nasi kuenda kumba zvikanzi zviite handiyei ndikati aiwa buda mumbogara panapa zvikanzi azvite saka pamakaenda kubhendi kwachekoko makaenda ari masikati maneru iye akazviona akatondiona akanditarisa akandiona munin'ina wake asati afa akatotaura zanzi ana mama wauya wari 2 ari apa ibva nditarisa so tanga unyemwerera ini utasa usaidi zvangu abva apinda pastage paya yakuimba achitamba ninjingomutarisa zvangu saka manzi yake wamaifarira mimi ndeupi inini hapana yandinosarudza kuti iyi ndiyo yakashata marekodzi yake ese ndotoyada ndotoyafarira zvekuti dhu asi iyi yekuti sara zvako mudi wangu Mary ndo yainyanya kurwadza amai venyu aibatikana anzi zviuru zvishanu zvemadhora ndozviwana kupi nini mombe 30 aya ndoiwana kupi sara zvako ka akaita fanike akusvotesa inini kuita ninge inini tindamuramba asi abereki ndowakakonzeresa parume vese akandiroresa hapana murume anopindirana naiye hapana aiwa saka paiti unoziva zvibhakira zvangu mvura mvumbi nokubeta manje 6 kwakuri kuwanzira babonyo akawawanzira saizi inokwana abereki wangu wese hama dzangu dzese dzaitoziva kuti
mwana uyu atitukanisa na John shu atitukisa akatukiwa ni uno wao aizi mwenge ziri problem ya wanzwa kapo ndo maiguruka rina landirani ere kaiti nzo zvakareka kubva kuna former manager Makumbe Columbus kuti shoko vakaribata sei shoko rakaya musipo pamakazosvika imimi makasvika awa aradzikwa here kana kuti zvakabva zvatokumaisai kuti ina handira kutombobvira ndazosvika kubonzaka munhu akavigwa ndiri kurushinga ndiri musango ndadzoka handina munhu wandaikwanisa kubata maoko ndikuda kwei ndaitsvagani ndatsvaga mainini mainini vakanga vaenda mainobata maoko handikwa kune vana venyu here eka vana vangu vanga variko ndaiziva kuti ndichaenda hangu ikoko vana ndinavo ndinoenda iko kudomboshava ndinovasapota Oliver Mutukudzi mazuva apera anga achimboedza kuvabatsira ini saka imimi chakakutadzai kuti muende munovabata maoko ivo vana ndimainoona pana amai vavo saka chakutadza kuti muende pamunoti maini ndematambudziko zvakafamba sei mukuru kuti mamuna here kutombobvunza kuti ndakazoendawo papayapaya asi kwete panguva iyoyo kwete panguva iyoyo asi nemiona ameni mamusingawirani kuti kwete kuti tatisingawiri kana kuti maipomerwa waunzi mimi renyu rimwe chete nemunin'ina naJohn handizivi because mainineka munhu anga akanyarara to be very honest munhu anga asingatauri akutaura chaiko chaiko even up until now mainini akatauri munhu akazvinyararira we munhu waJesu dzanorondoka nokuti kana kune vana vanitoriko izvozvo izvo vakuto vana vasavira venyu vakutodzengerera vari musango izvozvo imi makafugidzira so muchisiya vana muchizwa kuti pakati pane mwana wedu pakati pana mwana wedu vachitotambura zvavo izvozvi kana iye kwaarere muguva so vanenge chituka asiko naisawira papi pache vana vangu ingwana anovaziva vana havana chavanoziva vana ngavaonane vazivane ende maini nava pasina kana chavabata mwana mukomana wemukadzi wekukambuzuma akashaya kambuzuma kwamboita mudzimai tikazonyota handi takazonyimba tikati kuzvarira pasi kukurira pasi takaita rege wani yakadaro iyo hauizivewo ndoiziva ndo zvataa tichinyora kaizvozvo ndo pakabva kambuka aiwa kusaziva anzi kuziva mbuya uudza chokwadi kureva kuti vana mainini vana ivavo ndo vamunongoziva vari officially vaida kuti iye muridzi wacho vazikane kumhuri aiwa ndinovaziva munenge nane mumwe mwana wakaita kuunit o nemukadzi ainisekai zvakawanda ndoziva hachimbosiyira ipapo mushakabvu watisiya makazoitei kuvana ndoziva kuti mama agara mati mimi ndandasuduruka pane here mukana umwe wakazoitika kuti makazosangana zvakare nevana ndakasangana navo vakatanga kuya kwamuri vakatanga kuya kwandiri kwakwapera nguva yakareba handichanyatsosiva kungoti zvinhu zvacho mazuva akuenda achiwanda vauya kwandiri I think pakanetsa because uyu tembo payakasara yakuita kubvutidzanwa because don't forget it papana ashumba handiti vatakarekodha navo handithink pana rairai vana nemukadzi wamakandirorera I think papana Roderick Chemudhara handiri kuona ipapo posi ndandakuona ndiri afa handiri kuona vadaro vakamboda kubatana kuti Roderick Chemudhara ivo ashumba vacho manyowa nevana hazvina kufamba ndandakunzwa from afa rodha akauya kwandiri kakawanda pakaita matembo mairi imwe yanga yakuridwa nani kwameno uyu ningi uyu ndichaziva right zvafamba zvakadaro vana vakazouya futi zvikanzi no batawana munhu ane kiti but financially hatinomira zvakanaka ndikambovabatsira vakamboita matozi kunana mangura ndikati vanangu ishoko randakagara ndichitaura kuti Tembo Brothers irambe iripo madii kuenda kuna makoni handitika
amakoni navashumba. Kana amakoni naashumba vakati yes, ndinokutengera kiti mukondinya. Basa roita sei? Rofamba. Manyowa ari pokutara. Mwanangu Simba akada kuti ave mukuru webhendi, muridzi webhendi. Ndikati mwanangu, rinonyenga rinohwarara, rinosumudza musoro raita sei? Rawana. Imboita understudy varume iva. Unisati wane experience. Because varume ane experience, vane maturity. Ini kuti ndiburitse mari yangu yekunotenga kiti, ndokunge iva vatagara pasi vati vapo vati hongu ndoshoko ratinaro kusvika pano patiri nanhasi. Ndaona zvanetsa varamba kubatana. Isi kana wanga wagara wamo music, ndakanotora mwana wa Pombofu, Bruce. Ndakanotora Bruce, ndikafamba naye chaizvo, ndikamusapota, akarekoda. Sandakangurera imukakurawo, ndaiti zvimwe nhamo yapera, zvino nhasi ndazviona kuti nhamo yangu ichiripo. Pamakati mimi ndoda kuti mushande nemaoriginal members eTemple Brothers. Gadzirisai ipapo kuti nene ndiwane kupindira ipapo. Ndopazvakabva zvafira ipapo. Ndopazvakaperera. Vakatsika madziro. Ende vangazingataure kuti sei nekuti zvanga zinganetsa kungena noona vana baba vakashanda namudhara. To prove kuti ndakaona kuti hazvina kwazvichaenda. Vadaidzwa naOliver Mtukudzi. Ndogara kunotona. Vakandodza baba tiri kuuya. Ndakadaidza vamakoni. Ndikadaidza ashumba. Yaikuno. Handina kumbovaudza vai vanhu ivavo kuti pane zviri kuitika. Ndobva ndangovatora, ndobva ndapinda paMutukudzi ndokuwana vanhu vari pastage. Ashumba ndikati ashumba vakangopinda ndobva vaenda pastage ndokutora gitari ndokutanga kufamba nemariki maya. Anditi kana Mutukudzi was impressed akafunga kuti bhendi raita sei rasimba, but still vakada kuramba vachidzoka pasina mention ivapi ivava vanga vakudzoka vavega machi. Pasina vanhu vakuru pasina. Sokutoti Mutukudzi akatanga kuonawo futi kuti Mutukudzi handizii zvaakaona, because Mutukudzi haana zvaaisiva. Ini ndini ndakaona kuti zvavatombotesta ashumba vachiridza rhythm, vamakoni vachida vachafamba kunotsvaga vamakoni naashumba kuti mudhara ada kuti tikondinye. Handii mudhara futi kuya. Saka ndopazvinanhasi. Asi goni richitakavhurika here kuvana? Zvakanyanyisa, wide open. Wide open. Asi ngauye vakarongeka. Pakambotaurika nyaya dzekuti vafana vacho kumwa ndo dzimwe zvinhu zvaiita nge zvakambotireka. Muchinombongambowana vamwe vabatsirawo. Ameno shoko rakambosvikawo here mune munzeve dzenyu, uyezve sevana venyu mimi hamuna kutombowatenhera here pasaidi kuti vana vangu ona ipapo akarejusa Simba. Kutaura idi chaiko akarejusa Simba nokuti knowledge hano ndimoza knowledge hano Simba akarejusa ari kuenda achimacho. John amacho. Mangwana padare oye unamira mozatse oye sina zvoka ngati patendaka kune Amai Richards umwe mwana kutomwa namozayela dangwe la John Chibadu umwe mwana kutomwa namozayela mudzimai wekuta umwe mwana tanai mwana lina ngari musikana wokutanga mudzimai wekutanga manje Amai Richards zimwe nezverufu rwa John 98 taenda kumarondera budhu wangu wanga washaya pandakanzwa kuti John akudi akurwara ndikati ari kunzvei zvikanzi mhene ndangomuona akadi akangopera. Saka mwana wangu Richard anga ariko koma ndianga chengeta baba wake. Chengeta vachigara kupi? Aigara kuNew Marlborough. KuNew Marlborough. Saka ndobva zvanzi Richard ndiya kutochengeta baba wake ndikati asa ari kunzvei chezvo zvikanzi mhene 99 ndinzi John urwere wakura. Ndobva ashaika, ndobva ndanzwa kuti John ashaika ndikati John washaika kwandandakaroorwa koma ndobva ndati ndakuenda kunhamo zvanzi handizvizivi kuti kwafiwa murume wemanje akuita chanje. Ndikati hamuzvizivi kuti kwafiwa, hamusozoti baba Richard washaya here zvikanzi handina kuzviziva handizvizivi.
Saka muningi nacho akati kana mai Gurima zviite kuti mungatitadze kuenda kumurume wamakabereka naye mwana endai munorerutsira mwana. Ndobva ndasumuka pai ndobva ndaenda muningina wani wabhazari panje ndobva ndaenda nemuzukuru ndobva taenda kuye kunhamo kuye tasvika kunyuma rabhura takangoenda tichibvunza ndaikuziva ndobva tasvika pai svika kuona nzanzi mariro yakadi ari kuQuadavs ndokwachanotorwa ikoko achiendeswa kuchitongwisa. Ndobva tagara pai takagara kwa 2 days echi3 vanhu vemabhendi vese vakauya vakaridza tiripo vakapedza kuridza. Saka ana Richard vakazosvika usiku manje achibva kudomboshawa. Ndikati ko Richard ndisiri kumuona panapa ari kupi zvanzi Richard ari kudomboshawa. Ndikati sei iye ari ndiani baba vake apera ana baba vake zvikanzi amen achauya. Saka kuya wakaita ana Richard ndobva vatora ndobva vavharirwa futi nezvigure kupi mune imwe imba. Ini ndobva ndati amai knowledge anga asingataura neni amai knowledge but ipapo vakataura neni nekufa kwaJohn. Ndikati amai knowledge ini ndikukumbira kuti mukumbire kuti Richard abude pachena ndimuone kune vanhu vezvigure. Inini Richard angacheme baba vake ari akavharirwa mumba. Ndobva vakumbira pai ndobva vabhadhara mari Richard ndobva aburitsiwa. Ko zvigure zvaimuvharire chii? Anzi kuti apinde zvigure vana achichema baba wavo. Pamariro ipapo musi wemariro wopotomupinza zvigure ipapo. Naye na knowledge wacho ndikati aiwa manje azviiti pamutemo chaipo azviiti. Zvikanzi alright ndobva abuditsiwa vana vaya abuditsiwa ndamuona Richard uye. Ndikati ko Richard chii chakaitika zvanzi mai baba vakasvika pakukundikana ronda ranga riri amire pagumba ndo rakasvika kuita sei kuvakanganisa kuti vasvikire kufa. Ndikati asi yanga iri kensa here vakadii kunopiswa zvikanzi vaingoti vamwe ironda inodii inopora. Ndikati pamwe pane zvimwe zvava zvapindira semunhu aingofamba kure kure zvinongoitika. Ndobva ndamunyaradza mwana uye svika tagara pai tagara mangwana acho chinzi John akuenda kunovigwa. Ndobva taenda kwaDavs. Taenda kwaDavs takangogara isusu takanzi hama dzaJohn garai mumabhenji. Ndobva tagara zvikanzi vehama vekungozivana navo munoreta raini muchibuda panze because kwakune vanhu vakawandisa. Ndobva vachibuda panze vachiona board view vachienda kunopinda mumabhazi. Isusu ana tete vangu inanzadzi dzaJohn vana vababa vake. Ndobva tapinda mune yedu mota tapedzisira kuona board view. Kwaiti kukasvika hama dzaJohn dzichichema mainorage vanga vasingadaira. Kukauya hama dzekwavo dzichichema vaidaira. Saka zvokutoti inini ana tete vese hama dzeJohn dzanga dzakangoungana neni. Mainorage vanga vakagara kwavo kukona nehama dzavo. Ngati pakuenda kumakovapo ichokwadi kuti panga pana vanhu vakawanda zvigure zvakatamba. Zvakatamba ana Zhakata vese vanga varipo vachiramba kuiswa madhaka nezvigure. Zvokutoti zvigure zvaida kuiswa madhaka vakomana vese shamwari dzake dzese. Saka John uyu baba vake manje pavaidira mvura ndipaguva pavanoisiwa mvura. Saka baba vacho vakati ndipei chigubhu ndidurure mvura ndiri kuisira mwana wangu mvura nechikonzero chekuti mwana wangu anga asina mukadzi. Mwana wangu afa asina mukadzi saka kuratidza kuti anga asina mukadzi. Saka ndini ndakutomudirira mvura pamusoro peguva rake. Ari baba vacho asimati. Ichokwadi itu anga asina mukadzi. Ayo apo zvava zvabuda pachena nenyaya yekuti Neri pakafa John Neri anga asisipo. Saka kuratidza kuti anga asingamugezesi. Saka apa nekuzoti wafa John Chibadura kuti vachizotora mvura inenge yacherwa naNeri kuti hanzi mudirei John kana kuti mugezesei hazvasingatomboita because akangura tiza murume kudhara. Zvimwe zvakaitika pamakwai papo ndezvipi? Chimbeto ndiye akataura speech. Nhoroondo yake aitaura achiti inini naJohn taiwirirana taiti tikatangana hapana aiziva kuti tatangana taingoenda kuseri tinorovana tikanorovana kuye kutopedza totodzokera pastage hapana munhu aiziva kuti vanhu havarovana kwavabva kana kuti vaita sei. Dzimara vanhu kwakuna vanhu vakawanda guva maikuva yaiparara vanhu vachitsika vachida kuona kuti ari kutaura achiti kudii ari kutaura ndiani Chimbeta achitaura nhoroondo yaJohn. Asi pakuda kuvazora matope vairamba. Fanike zvakata ndiyanga asingatomboda zvaro kuzora matope. Kwevada zvigure zvaida kuzorera chimatope vanhu vasina kupinda zvigure.
vaitipa kuparasa madhaka paipa saka dhaka riri kuchitungwiza kauri tsvuku saka manje mozati munhu kana wakapfeka chinhu chakadai ona madhaka epapa saka yaienda madhaka kuna ana zvakata aibva asuduruka achizunza asi sifas machakada anga asati afa kuti anga aripo akafa mumashure majoni asi sifas machakada anga asina basa nazvo aingosiya zvakadaro nana Nicholas Zakaria vanga vasina basa nazvo. Nauye kubva kuchitungwiza kumai Richard pamwe ndi mungatiudzewo maziro enyu makanzonzwa kabva sei? Kubva kuchitungwiza uku ndakanzwa kuti hanzi vakanga vane chikwereti ndio matauriro zvakaitwa ndobva imba yatorewa zvikanzi mari dzevanhu zvamusina kubhadhara imba yakutoenda mumaoko mevanhu yotengesewa abhadhara zvikwereti yobhadhara zvikwereti ndopa kutama kwakaita John akanotsvaga imba yekuroja kupi kumarabwa kuNew Marabwa ndobva anogara ikoko. Saka pakunetsana kwake naamai Knowledge apo nekurwara kwaangachiita because vamwe vakadzi vakaonawo murume kuti ari kurwara haana keya naye asisina basa naye ngoti pamwe watogumira ipapa upenyu hwake ndobva amai Knowledge vatosumuka vakaenda kupi kumusha kwavo vachisiya murume achirwara afa kudai John vakaungana kupi kumusha kwemukadzi zvikatoda kuti achemerwe kuno kudomboshawa kana ndimi angachemerwe kumba kwaambuya zvikanzi John achemerwe kuno saka vamwe manje vakuru akatikana John angane kuchemerwa kumba kwaambuya iye angane pake paaigara kana kudai kuri kumusha kwababa vake kana kwemuning'ina zvainzika kwete kuti kwaambuya azviite kuti John mutumbi wake uende ikoko John achatochemewa ari pano ndopa akachemerwa kumarabhora. Mai guru Alice omukaradi mai guru aikuziva here hamai Noli vakazviziva pa mwana wangu ini ndofunga anga chine 2 months kana kuti 1 month ndakaenda kuno vabereki vangu vakanditaurira kuti enda kukoti ye-maintenance saka vakazviziva. Kwemi maenda kumaintenance asi munhu anga asingachachengetere ndaida kungoti baba vangu vaida kuziva kuti ndiye baba vechi ndio baba vemwana wako vave nechokwadi vaone nechokwadi. Asi iye pane paakambogara pasi ere nanatezvara vake nambuya vake kuti vanyatsokuziva kuti ndiye havana kumbozivana kureva kuti haana kana sendi raakaunza kuzobvisa uko ana chaakabvisa ndakatozororwa pakaroorwa mwana wangu Aisha ndio pandakazororwa right kureva kuti maita tuntu wenyu muri kwenyu mega uko zvafamba kudaro mai ava vakazozviziva maenda kunomangara maintenance ndinonzwa kuti vakabvarura here pamwe chipepa chemaintenance I think because maintenance yacho yakangobhadharwa kanganiko yakangobhadharwa tofunga 3 times kadai pataitobva kumaintenance ikoko vakatondiperekedza vakatonondisvitsa vakandiudza kuti iwe unofunga kuti mwana wangu inini anokwana here mari iyoye inokwana here because ende pakazara zveshuwa pana 4th paipai because ndo musi wakanga uina banium pariyo iye akaita outside settlement negirlfriend yake iyoyo bani ininiwo ndikabva ndazopinda jaji akatongotaura kuti ingwani munokuzivana vanhemimi bani angauyawo neyako nyaya girlfriend yake anga yazomangara vakatoita outside settlement saka yenyu yakaramba kuita outside aiwa inini ndaida kungoti zvingozikanwe chete handiti zvangofanana kadai pavakafa dai ndaida kuti mwana akanga achiri nikini akanga achiri under 18 years ngadai ndakangoendawo kadai kuGrama Records ndainotora but ndinozviziva kuti inini ndakauya mukati memarriage munhu aine mukadzi wake zvazvisina kunaka wangu akanga afa
wandaidanana naye akanga afaka saka kureva kuti zvanga zvapera ndakanga ndisinei nekuti ndinoshungurudza mumwe mukadzi kuti ndinoita se nditi ndibatsirewo kana kuti chii ndo pandinobva ndatenda vabereki vangu vakandipa pekugara nekuchengetera vana vangu handiti nehanzvadzi dzangu dzaindibatsirawo kuenda kumunikini kuendesa vana vangu kuendesa vana vangu kuzvikoro saka ndo pandirotenda ipapo. Ini napa ndiri kubvira kuda kunzwisa kuti kazhinji kacho ukanzwa kuti munhu aenda kumaintenance it's either tinenge tisina kuwirirana and then yet apa muri kuona imi mukutaura kuti aiwa taitofamba zvakanaka takatoenda tese and akatonditi kamari kakanofunza kuti kanokwanisa here indoda kutowedzera pane kamari kataurwa kukota apa zvichireva kuti vabereki ndo vaida kunyatsokuona chokwadi kunzwisisa chokwadi kuti uyu mwana wake papasina here imwe nzira yekuti vabereki vaikwanisa kugutsikana pasina kuenda kukoti because kana makuzoenda kukoti munenge makuzono tanisha zita reumwe munhu kuti atadza kubhadhara mwana nekuda kunoti kangodzi maintenance yasvika kukoti chete kwakureva kuti munhu aramba kubhadhara ukabskonda koti ndo panonzi wakanganisa. Asi apa nekuti inini mwana wangu ndakangokasika kutoresa mwana wangu birth certificate ndikamutoresa nezita rangu inini handiti pababa paye pakanzi chi pakanzi kerere nekuti ndaiziva njodzi inozonetsa kutoita kunge ndonzi ndakafembera because akafa kudhara. Kana uchida kuenda naye kana kunze kwenyika unenge pachida signature yababa wake ndopo ndoizoenda here nandisingazivi kuti ukama hwedu hwakamira sei naamai guru wangu ndopa ndakatozozviona iye zvinezvi kuti aiwa tine ukama hwakatoita sei hwakatonaka handiti takura pamusana pekuti handina kunge ndasvikawo kusaidhi kwavo saka ndopataida kungoti pakangonyorwawo nemutemo kunzi pakati nandisina basa kadai nemari iyoyo nekuti kana neno ndaizvishandirawo ndichiendawo kuSouth Africa kwangu ndichitengesawo madhoiri angu ndichita sei handiti saka zvazvisina kana nebasa resi zvemari asi taingoda signature yekuti you had agreed kuti ndiwe mwana tati ndiwe baba vechi vemwana kuitira mangwana vana kana vachizosara vana vazivane vawirirane vana vanogona kuzivana zvavo handiti asi iwewe pamutemo chaipo zvinhu zvinenge zvaita se zvarejestwa handiti kadai munhu ukagara nemurume unofanirwa kurejesta marriage yenyu kana muri 1 moenda kurotonuro kana muri 2 moita wife 1 wife 2 wife 3 zvekwani zvekwamudzviti saka indaingodawo signature yekuti yataurwa kunzi ndinichi baba vemunhu. Saka amai group wakazoziva hazvo hazvina kuzopa dambudziko handizive nini handizive kuti handingavapindurire asi makambowana here mukana wokusangana mushakabva vasati vashayika kana kuti hapana mbowanika mukana takawana mukana chete wokusangana nemushakabva aita sei ashaya saka iko zvinezvi makawanikwa here inini handisati ndawanikwa ndingawanikwe chirudzii ndine HIV kwozoti stigma iyoyi yekunzi zvazodai kadai munhu ukazongonzwikwa kunzi waive mukadzi waJohn Chibadiro vanhu vakufunga kuti waitamba chips kana kuti kudini asi handirongotenda naMwari kuti naMwari zvese zvinoita se zvinoita zvakanaka zvazvo ndinogara zvangu kumba kwevabereki vangu ndinovatenda chaizvo nehanzvadzi dzangu dzinondichengeta ndichigara kumba kwevabereki vangu ndozvandinongotenda. Imimi munoreva here kuti munhu ari kurarama aine utachiwana akwanise kuvaka musha ndozvamuri kureva here? Aiwa anokwanisa kuvaka saka manje musha ndiye waanokwanisa kuvaka chaizvo saka sei mimi muri kuzvisa kudini iroro kuti varume vacho kaya vanongoramba akauya nhasi mamutambira ane murume akauya tinotanga ndanamata kunzwa kuti Mwari vataura kuti ndiye here wangu chaiye kazhinji kacho pane pamwe pekuti imimi mukana wokuti mukwanise kunamata munogona kushaya ngatiti tasangana tiri mubhazi handiti ndakuchiva iwe nini hangu
ndosvitsa shoko Aiwa, imoti rega nditangenda mbononamata zveshuwa inini ngati ndiri kuenda kublawa tangosangana mubhazi imomo nekuti rudo kana ruchitanga runotanga nenzira dzakasiyana-siyana munozviziva togona kungotanga ipapo kusangana kwataita ikoko zvatobata ipapo takutowirana kubva ipapo tichienda mberi zvino mimi ndakusvikira ndoti aiwa mukaradhi nini wandibaya mwoyo wangu ndakuda imoti aiwa mira ndichazomutanga nambononamata mogona nekusazogurisa nemwoyo but nepasi pemwoyo venyu muchingoti ndototanga nambononamata nditanga ndabvunza Mwari kupamwe Mwari wacho ndovakupai mukana imi nguva yese mamuchiti ini ndiri kuiswa kusaidi vanhu vanenge vachinditarisa pasi hoyo mukana wawe. Aiwa, pakadara hangu handisi kuti ndiri isingu rangu asi ndishamwari yangu yandirochata nayo zvangu. Handitika ndine shamwari yangu yandochata nayo paWhatsApp. Aiwa, ndinonzwisisa ipapo kuti mune shamwari yenyu yamuchata nayo ndiri kubvira hangu pakupinda muwanano chaimo chaimo ndachida kuedza kuda kutaura pamashoko enyu amataurai kuti nii ndinozodii hangu nekuda kwokuti ndakamira so kuishamwari yenyu iri kuuya sei makamira so handiti inenge yakatozvipira shamwari yenyu aizvizive inozviziva saka manje ndorarama ndakabuda pachena saka mandinzwa ndichitaura HIV. Imimi mukutaura mashoko eyayo kureva kuti imimi muda kuvharira vamwe kunze here? Kuvharira vanhu kunze? Kuda kuvharira vamwe vanhu kunze kuti inini nekuda kwokuti ndakadai saka hapana achandidawo ndizvo here izvozvo. Ini ndoda kuti mubvise kapfungwa kwokuti ndakatokandwa kusaitiko hapana achandida. Aiwa, hakudiwa ndinogona kudiwa chaizvo. Kuti ndinogona kudiwa, hamusi kudiwa here? Asi aiwa, ndinodiwa zvangu but handipame zvandakaita zvekuti murume womunhu zvake chaiye. Aiwa, inonzi no go area kuna Sister Alice. Handitika nekuti muzodziwa waMwari. Izvozvizvi ndiri munhu akaverengawo bhaibheri handitika ndikadzidza bhaibheri rachona ndinotori nediploma in Bible Studies neleadership saka haiwa kudzokera Ijipita aiwa handiite izvozvo. Wandinenge atotaura neni kana kuchata neni zvinenge zviri zvekuzoti ndinenge uchifanirwa kuve murume wangu wandichagara naye. Handitika. Aiwa, izvozvo serole model yemasingle parents. Yakaita marwatirerika ndo pakapirira kasarungano panditika ndo mafambiro akaita nhoroondo yamukoma John Chibadura ndo rwendo rwakafamba ndofunga manzwa zvakawanda hazviperi ndinoita pungwe taura nyaya yamukoma John Chibadura zvimwe zvacho vasina kwanisa kuzinzwa muchaizenge muchizvinzvaka muinjury time panguva yezvironda pane tichingosanganisa tichingoenda zvakadaro vapotsana nenhoroondo tine uromo munozoizva gore remangwana zvakare panguva ino imumwedzi iwo uno next year nditika musaura moyo 2020 padhuza right ndikanimbotora mukana unoka vaiva vanoda mboti turudwe vada kumbotaurawo mainzwa sei nhoroondo right 779 134 mukama avande shungu yekuda kumbotiwo turudwe pane chilife mukana ndiwowo mndatona mumwe atoyepo kare redi nichavano. Halo. Yena. Magadiko. Halo Magadiko. National FM alo. Ndiri kukunzwa itaura henyu. Ndiri rombo chose ndofunga kusanzwana napo ka. Ade shalfi murati halo. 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 Kana ka Jose. Hello. Ah, 779-134. Papa, where is ready? Hello. Hello. Rakushenda kavese vakakwanisa ka kutibatsira kana nhoroondo yakubvana namai Richard Agnes Randani Abazari My Knowledge Neria David Alina Landirani Sikana wenge chef Amkoma wangu ka Ndendi maini madongonda all the way from Nyanga
Shepherd chiticha chinyani vakapindira ipapo Dr. Columbus Makumbe panotona pakapindira fu kusaruta imese ndokutendai nekusimbisa chirongwa ndimi vanhu wake muzodziwa mwari Sister Alice kutenda zvakare zvikanzi ndiri muteereri wechirongwa gamba remimhanzi pamuimbi John Chibadura Nyamukokoko. Munoziva here kuti hama dzake dziri kumbire tichienda kuchidodo vanotori nehusabhuku pakasemberere kana kadamwa village, asi iye aisada kuti zvizivikanwe. Kana mune zvamunoda kuziva mondibvunza, namba dzangu ndo dziri pamusoro apo. Kumbire kumzarabani kwakuda kuendwa tinonzwa futi zvimwe tichazonzwika gore mangwana. Tenda National FM Radio. Halo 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 radio. National FM Radio. Halo Wakupando idu tasipa umoyo umoyo basi ndi umoyo uno ndumenemu roto yatifadza kunyanyanya pana pichawo papi. Halo pana picha pesira kutaurava ndini Chekede pakatunguro madharini. Alright Chekede. Ayayaya na 77913 Chafalo. National FM. Hello. Hello. Magadiko. Hello mkoma Omar. Magadi baba. Ndisikunzwa kana muri kundinzwa. Tipewo mashoko enyu. Kunzwa. Asi ndoda kutenda hangu neuchapupu wanga uchipiwa nemadzimai vachibadura. Ndakukutendai nechirongwa chenyu. Ngoti zvenyu ngamambotitiza. Ameno kana muri kundinzwa handisi kukunzwa. Ini ndiri mwana waBazari. Avo vari kunzi mai Richard ndimaini nevangwa. Ndinotenda nechokwadi chese chavanga vachitaura. Ndinoti dai zvaramba zvakadaro, dai madzimai ese adzidza kutaura chokwadi kutoredzera pavari. Ndinonzi Tekshua Bazari. Mukoma teki neuchapupu wenyu nemashoko enyaya ndinopa kutenda zvikuru. Tekshua Bazari. National FM Radio. Halo halo Wakumpanda inu. Halo tirimora anakomezwa ndimnyama ndikutsikana machedo ari inarandirano kamba zona shuwa aizika wakambiri mfumu yanga 779134 pa National FM. Halo moti kudi. Halo waumari pachipamwe. Pamwepo amaandrea kuIstview kuri sei? Zviraiti nini ndangofarira hangu kutaura kwamai Richard. Kuti chii? Kune chokwadi chaicho chawataura ndekuti panhoroondo yachibadwa taimwanzwa kuti
Ana kuchemwa zvakanaka kwakusina vanhu kwazoita sei. Saka apa ndanyatsonzwa kuti munhu akachemewa nevamwe wake. Handitika. Aiwa ndatenda. Neuyo musikana ayo ndinofanira kutaura kwake ngetepu yake uyu. Naita henyu mari. Ndatenda. National favorite yalo. Halo kwa mali. Makadiko. Afara shukuru kupinda mjongwa. Right, njani wangu muri kupi? Utenda nechirongwa chenyu chinokurudzira chinoti batsira shukuru. Handiti. Watakarwadziwa pamakati pakumboenda apa. Afara shukuru mngoma wa mari ndafarira apo panonzipo pana mai kupedzisira apo mai Richard atenda zvangu achitaura chepofu chavo. Naivedwe unana mwenda wakunozorora zvedwe pamusikano ndinozorora here wari kuchema nekuzorora kwako ayaya unozorora kautumboya une pfungwa wotsimwa ndika aiwa ndinotenda hangu ka nekunditambira kwamakaita endeshalfunoti halo halo Ngoma mali. Makadiko. Mushe Makadiko. Chipeti Makadiko ndiani wangu? Ya ndijeni makuza padoro wa maini hapo. Aiwa ndafarira hangu kutaura kwasisa Alisi. Papi pacho pakunakidzai. Pahutaurawo status yavo but HIV positive hazvirevi kuti ndokuguma kweupenyu sisa Alisi. Ende vari kuendera mberi. Mati? Ndati vari kuendera mberi neupenyu hwavo zvakanaka. Ndinenge singisa zvinowanikwa muwanyu. Tatenda hangu tete. National FM Radio, halo? Seven 7791345 halo? Halo, mkoma mali. Makadi yenyu? Nipo Makadi yenyu. Tiripo. Inini ndangofarira amai avo vanga vachitaurawo chokwadi chavo yazongobatika chirongo pakati anga achinza nevanganiko vakaja. Ndina kutombovaverenge. Right. Pane mwana musikana andisati ndamuwana zvangu angondivimbisa chete kuti ndoda kuti inini ndizotaura nemi saka nanhasi ndizoti ari papi musikana wacho achiti inini ndibaba vangu zvakare tese takaverengana vana tinokwana 25 vakasiyiwa naDaddy John tikaverengana tese tinokwana 25 saka ndisati ndamuwana kana akateerera ngachibudawo kapachena ndimbotaura naye ndiri kumutsvaga musikana ndichamuwana hangu zvichibva zvaenderanawo nokuti John Balo akabudisa maLP 25 zvibva zvaenderanawo nevana 25 but vamwe vese ava vanenge vari musangomo vasiri kumbodyawo mabhenefits ababa ndokunge mabhenefits acho ariko kana pane zvee zvichibuda asi ndichamuwana chete hanzi tanga tiri 25 National FM Radio, halo? Halo, Juma Jusiere from Nova Road, drive wa Mulungu.
Right, driver. Hai wangu kufara chaizo nezva munoita umari rambai makadaro. Driver Murungu. Utumwa wenyu mambo imi, utumwa wenyu baba, utumwa wenyu mambo. Kwete brave driver mu India. Ati zi arara so. Utumwa wenyu baba. Brave man chakuiga. Utumwa wenyu yana tete. Driver mu India arara. Driver Murungu akashunura. National FM Radio, hello. Hello. Hello Ngoma. Magadiko. Murisei. Ziripa Magadiko. Ndinana hangu. Ndichakazwa mbuti basi ndobvesa mukoma tinotenda nemhoro ndiyasanangurwa nevazhinji. Aiwa tinotenda pavakadzi chete ndopatadza kunzwisisapo pakuita safe sakahani komari National FM Radio, hello. Hello. Yebo. Muri banjiri. Sikuno kayo mfumo. Gambe wawa kumondolo. Ziwa mwambiri. Itakumezedwa n'inkani zinerezi. Yeti. Maga ya uyo wakutenda wati. National FM Radio, hello. Hello. Hello, Magadiko. Hello. Magadiko, baba. Hello. Magadiko. Ndi urombo. National FM Radio, hello. Hello. Magadiko, baba. Abada kumboto oturudwe. Ndibana napa. Ukana ndiwo mumboto oturudwe. National FM Radio, hello. Hello. Hello Komamar. Magadiko. Kufara Komamar nafarira mawiri taurige ati. Yazite kijizo kunaomwa yindu wari kukure zvinenge vakubizo. Onota zvinouraisa zvinochitikei. Ndatenda mkoma wangu. Hello. Ndatenda wangu. National FM Radio, hello. Hello. National driver. Magadi baba. Sipo Magadio. Tiripo. Ndikone tikora ukadoma. Ndafarira mashoko atarwa naShepherd Chiyani ekuti vaimbi vanofana kudzidzisa vana vavo vachiri vadiki kuitira kuti pavanozofa kavanenge vane gwara rekurarama. Ndatenda hangu. Ndiye chete muimbi ane lead raitaura. Baba na mai bandiri makatetsa. Makandibereka mukandikudza. Iye chinga ndana kuti muterere lead guitar yematangira rinoita.
FM Radio halo. Umari. Magadiko. Siripo Magadi. Siripo ndiani wangu? Inini ndadzidza nhoroondo yakakurisa panyaya yamukoma yaJohn Chibadura, especially shame. Apaturudwe hapo. Ushanda ndakabvira kare. Ngoma tete yonzuda. Zviri sei. Mafune kuku. Apachishawasha Silver House. Zviri kufaya. Nesa FM Radio halo. Halo ngoma baba. Zakamuroti zviro kwezvizvi kana mangoita muimbi umwe chete pagore makutozozona gore rinouya futi. Ya nekuda kokuti mukada kuzitarisa imi patinoita program yacho ndeyekuti mwedzi wega svondo rega pane vaimbi vakashaya saka tete tingoenda tingotevedza tingorodza zvo hatingongoramba tingodzokorodza John Chibadura tomudzokorodza futi ivo vaimbi vakawandisa kudaro. Taida kuti tinzwika musoro kuti makazobatako tinyatsonzwa kumberi kwacho kuti zvii zvakaitika bhozi hatinatsonzwa mafiro akaita kuti urwere hwacho hwese chii chainyatsoitika kuna ngaine zvimwe zvaanoziva pamusoro pababa wake. Saka nhau dzinoitika manje ndezvekuti tinenge tichingoenda tichingoupgrade mozozvinzwawo panguva inoti nokuti apa mukatarisa mimi zuva ranhasi uno Chibadura akafa akatisiya muna August asi apa tatoye muna September. Inhawo yekuti mazuva acho anenge achishomekera nditika izvozvo tichaenda tichingoita tsvagurudzo tichitsvaga tinge tichingoenda ndofunga vamwe vanhu zvamanzwa gore rinoirika iri gore rakapera hamuna kumbozvinza saka tinongenda tichingovanudza zvakadaro tinenge tichingoupgrade handitika ndine uropo chose mukoma wangu kuti mune muchishuvira kuda kunzwa kuti nyaya chakazoperera papi. National FM Radio halo. Halo radio. Ndoba kutenda zvakareka kugroup rinonzi kugamba remhanzi. WhatsApp group rinonzi gamba remhanzi. Ndoda kuvaomberera maoko. Ndo vamwe vari kuita kuti zvirongwa zvinge zvichibudirira. Kuti vanobetsera nezvishandwa kuti ndifambe ndiende kunzvimbo dzakafanana naidzodzo dziri musango idzodzo. Gamba remhanzi WhatsApp group. Ndikati ndaita dambudziko nechekufambisa vanomira vanomhanya vachiti chirongwa chida hatiri kuti chife. Mhanyai kana. National FM Radio halo. Halo radio. Halo. Mugwamwa. Makadi. Handisi kunyatsokunzwa izvangu patinonzi Manyame Gilbert. Ndinotenda zvangu neprogramu yanhasi matisetera pesi kunyanya isusu vamwe varimo mundima umu. Hei, upenyu hunoda kugadzirirwa. Uyezve zvoda kuiswa mugwara mukoma mari. Kunyanya pamhura apa ndinotenda zvangu maita basa nekutifundisa. Mukoma Manyame makambosenza na Aaron. Ndinotenda. Mukoma Manyame. Ndewe mwaimbi ambomutsvaga ane zvaainazvo. Akaimba kare Gilbert Manyame. National FM Radio halo. Halo. Ayo. Halo. Magadiko. Mukoma umari Magadiko. Ndiri nani baba? Iri muimbiwo sekuru muchengeti chine mbiri changopinda mazviri zvaadadzidza zvakawanda nhoroondo yamukoma Chibadura yandibata wenayo. Tinotenda mukoma wangu. Ndiye muimba akandiinspire kuti ndide music saka ndadzidzawo zvakanaka kubva zvataurwa nana mai guru zvabvawo mumasahwira mumamaneja umu haasati dzidzisawo murwendo rwatiri kufamba rwomumanzuru. Handitika. Tinotenda mukoma umari murambe makadaro nezvirongwa izvozvo izvi. Ndatenda hangu.
ndobvunza panapo kuti matimi pane WhatsApp group egamba remhanzi ndinopindawo sei ipapo. Ndokupai namba dzaadmin here. Ndikupe namba dzaadmin. Ndinoda kupinda pachirongwa gamba remhanzi. Kupinda mugroup racho. Namba dzinoti 0772 219 678 0772 219 678. Anditika WhatsApp motumira iri WhatsApp ipapo. Ndogona kupai zvakare imwe kuti mupindawo mugroup racho iroro ka regamba remhanzi 0771 548 639 0771 548 639. Samtoko gona mombe kwa mtoko kukurisei nase 779134 pa National FM Radio. Hello? Hello? Hello radio? Hello? Makadiko? Tumarika National FM Radio. Hello? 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 Radio National FM. Hello? Hello? Makadiko? Ewe pachipangu baba omali. Pachipangu baba? Ndikachimanga. Ya, ndine 1 2 3 zvandodzidzawo. Ndava nechokwadi chizere. Nekuti tinadzo dzimwe nhoroondo dzataipiwa nevamwe vanozviti vanoziva vaitiudza nepamwewo. Uyo achitaura nepake vachitaura nepake, but nhasi ndabvunzwa chokwadi chizere chamukoma John Chibadura. Uyezve zvekuti mwana anoda kudzidziswa basa raunenge uchiitira kuitira kuti iwe kana wazofuratira anofara achimira. Then pane pandanzwa pakashanda rudo nekuti paiti pakadedzwa mukoma Shepherd, mukoma John Chibadura waigona kushingirira kuita rimwe basa. Uye vachirwara kudaro pane pavakati vanhu pavakafunga kuti mukadedza mukoma Chinyani vanogona kuita something zvichireva kuti vanhu ivavo vaiwirirana. Nekudai pasina kuwirirana kana kudai pasina rudo paisafungwa kudedzwa munhu akaita saiye. Saka zvimwe zvinhu zvandadzidza zvasiyana nezvataiudzwa kunze kuno kune vamwe vaizviti vanoziva ivo vasingazivi. Aiwa, ndopa kuti ndazvikorongo wangu ka nerutsikiro rwenyu ndo zvakanakirawo nhoroondo unogumisira iwewe kaunenge wakutoziva kuti zvakamira sei. Ndosaka tichizoda kubvunza vairi vatatu vakasiyana vachitaura chinhu chimwe chete ichocho, unonzwa panobuda chokwadi ipapo. National FM Radio. Hello? Vakuru baba Makadi ndozvifarira zvangu ini mutaura nandisida kuchipasa. Dzana nani? Ndanzoda kuchishawada. Right, ngoma nzuda. Zviri. Aiwa zviri narisire mabasa. Iyo ndozvikamba ba. Awe zvazvogamba iri gamba. Sei madam. Aiwa karo vakuru chaiwo hadzi kushanda vanhu 25 hamene kana chitoka chachibata. Handitika. Aiwa chachibata aiwa basa uri kuno baba.
Aiwa, tinotenda nerutsigiro rwenyu. Tinozitenda, uroi basa. Ndatenda hangu. Mwana ganga ndida zvake vatete chokwadi. Shingo dzandinadzo ndedze mwana ainzirana. Mwana ganga ndida zvake vatete chokwadi. Shandaranga ndafunga kuti ndigomurora. Batete, chinonditambudza. National FM Radio, halo? Halo baba Kumali. Makadiko. Tiripo makadizo yenyu? Tiripo. Nikutengai baba Kumali nebasa ramurikita rikuonesa warikubva kumashure. Kuti kwaari kuenda ndekuti chitenda zvakati baba Shepard Chinyani kuti zvakanga waita kare wakwanisa kudzidzisa wari kuteera kuti magitara anobatwa sei. Ndiri munyaradzi Benpos. Ndinopa kutenda zvikuru mukoma munyaradzi. National FM Radio, halo? Baba. Yebo. What is it? Ndinani zviri sei? Ndinani ndizumunya pachitungisa. Moyo aibata. Airova. Asibedzi angakagona kutedzera tino kuti dzengidze konyera pamwe chete pano ainge apere. Kurongeka. So ndodangana kuti dambudziko asidanga munhu anga akadzikama zvake dzimwe dzenguva zaive yakanaka kune vari kuridza. Aiwa, tinotenda mukoma. Ai chokwadi. Azviri sese mukoma wangu ka. Mabadi, blessings ino. Avarise kwa mai Maitadiwa Alice Msinyani Livingston na Oliver Bwana Makumba East View Phase 6 Ikuti uli kwera konjangu National FM Radio, halo? Halo baba man. Makadiko. Makadiko. Yeah, nida gomba na drive usumgo mumazama. Right. Aiwa, tunatenda baba na chirumba ichi Nuguru abasa zinofa zitezo kana nesuwa bana isibiza. Kaba ndize kupanduka kuba zimbantu kuenda kusungura mai maje so. Tatenda. Bravo zupo. Tatenda. Asisakarama rosengewe wangwe. Asi mosa yako. Sasako rose mwana wandaida. Ndakagenda kure kuti tazororana. Asisakarama rosengewe wangwe. Asi mosa yako. A 779134 Panisha from Radio. Hello Radio. Alright, enjoy lead matangira enta panapa. Johnny.
Alright, panapa inzwe panapa. National FM Radio, halo? Alo baba Umari. Makadiko. Muishe pachipamu. Pamweni. Ndafara chaizvo ndamurisi pachimpukuta. Aha. Asi pane pamwe manje pamaregero akubvunza ndikana pataura musikana wekumabhuku vatindi nehasha ndakaindirwa rekodhi yekuti siyana neneeriza ndati ndamubvunzisisa ndakarekodha chayo chaikaimba sure panguva yakakabuda ndofunga ndiye akaimbirwa kana kuti vamwewo hamena. Nai. Makaziva kaikanzi siyana neni hanzi eriza siyana neni hanzi nguva ndaikuda yakapera kare kare. Hai chokwadi saka ndandakateerera chaizvo ndichiti pamwe ndamubvunzisisa tobva tabanzwisisa chaipo paya. Handiti aiwa chambata futi hazvina kuipa. Alright baba wangu. Ndatenda hangu. Kugarisana. National FM Radio, halo? Mkomo Umari. Makadi. Pachipamwe. Yebo. Yes, ndikalulu. Aha. Right, pana mai Richard hapo. Aha. Ndo angari mudzimai cheche kungoti mukoma wanga wasingagutsikani. Aha. Nekuti chokwadi chavataura chese nekuzodiwa nehama zvinoratidza kuti ndiyo angari rudzi rworasiti vakazongomuramba hwavo nekuda kumhanyisa maziso zvakanyanya. toenda pana sisa wekuti ndaitamba marekodhi ake zvekuti akapfeka chinyawu tosunga tumahendi kachifi takafanana. aiwa vanga vakazvipengera vanga neavo vega asingoti baba wavo ndo vakazongoitawo zvisirizo kuti vatadzise mwana wataruva asi aizoitawo ndofungawo aingororwawo sezvakaita vamwewo tozoti ava vekumabvuku ava ndovapa sando dzavo panyaya yekutaurawo chokwadi nemamiro avakaita munhu anga akangosangana nezvakaipa asi zvisinei vachaenda mberi neupenyu hwavo vakaramba vachizvichengetedza asi kune vaizviti ndoavosava avagara unhu wavo unenge waiti ungooneka kuti vaona kumira mushe utiza murume achirwara 1
shuwo timukwacha ngachemere kwatezvara aiwa azibudeze ndozopa sando kune imi mukoma wangu ndoshazokuita nemi tingakuitirei pabasa munogona tichadzidza zvakawanda tatenda hangu mukoma. Ndinopa kutenda zvikuru mukoma wangu nerutsigiro rwenyu. Tinotenda. Aiwa tinopa kutenda zvikuru mukoma wangu kana nemashoko enyu iyayo ka erumbidzo. Amunyanya kutenda ini hangu tendai nepenyuro iri kuita kuti izvozvika zvikwanisike kubuda zvichiuya kwamuri ikoko. Tendai National FM, motenda zvekare nevamwe vese vandoshanda navo kuno kuZBC kuitira kutsigira kuti zvibude nokuti pasina ivo handifungi kuti chirongwa chinobuda. Munongoziva kuti wireless haisi yemunhu mumwe chete, tinoita mugashidzanwa pakuzosvikira kuti nini muzonzwa chirongwa ichochi munenge matombotandadzwa nevamwe kuzodzimara tazongosisikidzana kutsikira naka mutange kunzwawo chirongwa gamba remhanzi. Saka nokudaro ka tendai National FM, mukatenda National FM munenge matenda vese vanoshanda pana vatitika zvobva zvaita kuti tese tiveka neumwe chete nokuti tinoita kugashidzana kuti zvipapa maraterereka aiwaka yanga iri nguva yakanaka. Ndichakusiyai inini muri mumaoko atete Soneni ndo wamuchafamba nawo kusvikira naka 3 o'clock inini hangu ndobva notungira wangu musoro sina nyanga pasi.